Zichanditerera nyararanyi. Turamuchingamidza zvekare vana vaMwari apo tikuenda mberi pakudzidza shoko raMwari. Mukati mezuva renhasi toda kutarisa imwe nyaya inokosha yamunoita zvakanaka kana muchiiteerera. Nyaya inonyogwa naRuka apo Jesu akafa. Ngatiipe musoro wenyaya unoti zvakaonekwa nemutadzi pamuchinjiko, zvakaonekwa nembavha yepamuchinjiko, what the thief saw. Zvakaonekwa nemutadzi, zvakaonekwa nembavha, or what the thief saw. Ndo nyaya toda kutarisa mukati mezuva ranhasi. Luke chapter 23 toda kuitarisa zvekare verse ya 39 inoti, and one of the malefactors, inongoda mumwe wevatadzi, which were hanged railed on him, saying, if thou be Christ, save thyself and us. Verse number 40. But the other answering rebuked him, saying, dost not thou fear God, seeing thou art in the same condemnation? And we indeed justly, for we receive the due reward of our deeds. But this man has done nothing wrong. Verse number 42. And he said unto Jesus, Lord, remember me when thou comest into thy kingdom. Saka pana pari kunzi mbavha idzi dziri pamuchinjiko, imwe kuright imwe kuleft. Pari kunzi yaive kuleft yakataura naJesu ikati, naIshe, kana muri Ishe, kana muri mwanakomana waMwari, zvisunungurei. Kana mazvisunungura motisunungurawo nesu, tobva tadzokera zvedu kumusha kwedu. Now this is very serious, pakuti vakomana ava vakarovererwa naJesu vanorepresenta magroups mairi evatadzi vanorarama panyika. Group rekutanga ndoremukomana wekuleft, nderevanhu vanoti kana vakatarisa bhaibheri, kana vakatarisa muchinjiko, kana vakatarisa Jesu, kana vakatarisa chechi, kana vakatarisa vafundisi, vanoona vanhu vanofanira kuvabatsira padambudziko ravo ravakazvipinza ivo vanhu vacho vasina kutendeuka. Saka vari kuti huyai mundibatsire padambudziko rangu, kana mandibatsira ndodzokera kuupenyu hwangu. Handinei nemi Jesu, handinei nemuchinjiko, handinei naMwari wacho. Asi sezvo basa renyu Jesu riri kubatsira vanhu, huyai mundibatsire, mundiburitse mumadhaka mandare, mudambudziko randare. Kana mandiburitsa, bye bye chale, umwe kwake umwe kwake. Ndo zvinomiririgwa nembavha yaive kuleft. Mbavha iyi yaiona Jesu achingova munhu wavamwe vanobatsira, sezvingaonekwa n'anga dzokwedu, sezvingaonekwa vanonzi vaprofita vokwedu. Vanondori vanhu vanobatsira vanhu pamatambudziko avo. Anga asingaoni Jesu ari mwanakomana waMwari, aive neproblem yavaFarisei, aive neproblem yaiva naNikodhimasi asati awa shoko raMwari. Nikodhimasi waingoona Jesu ari a good teacher, just a good teacher. Saka akauya kuna Jesu akati, Ishe, toziva kuti muri mudzidzisi wakabva kuna Mwari,
munoita mabasa akanaka nokuti makabva kuna Mwari. Haana kuona Jesu ari mwana wa Mwari, ari Mwari, but a good teacher, just one of the rabbis, Rabboni, mumwe pakati pavamwe, mudzidzisi. Ndo problem yaiva nembavha yepamuchinjiko yaiva kuleft. Haina kuona Jesu ari Ishe wamadzishe, ari mambo wamadzimambo, ari mwana wa Mwari. Pandiri kutaura kudai, as I talk, ndiri kutaura nevamwe vanhu vato nhasi kwawaenda wedza kumagrosari kana kubasa, watodarika nepachechi, waona imwe building inopinda vanhu vanoita zvaMwari, ndo zvawaona. Waona building inopinda vanhu vanoita zvechechi, ndo zvawaona. Hauna kuona imba inopindwa navanhu vanoona umambo hwekudenga. Hauna kuona zvakadaro. Pane vanhu vakadaro vasingavoni zvinhu zvokudenga, vanoti vakaona vanamai vakapfeka hembe dzokuchechi, vanoona vanamai vokuchechi zvoperera pachechi ende nofedza. Saka vanhu vakadaro vachiona zvinhu zvaMwari, they see one of these things. That's why fundisi achiti akasvika kumba kwako, you have no time for him. You have no time for him, because you don't even have time for God anyway. Unoona upenyu hwako huri musamba, muhomwe yako uchiti ukambouburitsa uona. Dai waiziva kuti uri kurarama nhasi mugore ra2021 nenyasha dzomuchinjiko, waifanira kuti paunodarika nepachechi ukaona vanhu vakabata bhaibheri vachienda kwavari kuenda, hana yako yaifanira kurova. Paunoti ukavhura TV yako ona paine gospel hour, wedza panoparidzwa kana panoimbiwa, hazvina basa vari kuparidza vamwe vari kuzviitira dumbu ravo kuti vagute kana kuti vanorevesa ruponeso rwavanhu. The point is the same. As long vachitaura nyaya yaJesu, hana yako yaifanira kurova. All other things were supposed to stop. I know kuti kune vanhu who are puffed up, vanogumbuka. Dzimai zvamuri kutiratidza, toda kuona bhora redu. Dzimai toda kuona nhingi dzedu, toda kuona zvinhu zvavo. ZvaJesu ngazvibviswe. The same person ndiye anoti mai vake vafa, onzi mufundisi varipi, vazoita munamato. Because patime iyoyo reality dawns on you kuti apa patarapa kwakuda vakuru. But ndinofara nembavha yaive kuright. Mbavha yaive kuright inotsiura shamwari yayo yoti iwewe uite kwazvo. Taifanira kuudza vanhu vanoti, unoona even parufu takazviona, unoona kuti kana vanhu vachiita kupupura kwavo, ndarasikigwa, anga akadai hama yangu, vamwe vacho vachinyepa, vanotora their time. They take their time. Panogona kutora 1.5 hours maspeech achipiwa. Kana time yamufundisi kutaura soko, vanoti ngaataure 5 minutes, azorore, agare pasi, atisiye tiende. Because mupfungwa dzevanhu hamuna nguva yaMwari. God has no place in you. Regai ndimbokutsiurai nhasi rufu gusipo, ndikuzivisei seuyu akazivisa hama yake kuti uite kwazvo, pendera mumba watorwa arege kuona. Jesu haana chaatadza, isu tiri panyaya dzedu, iwe unozviziva. Hanzi akati apedza kutsiurana neshamwari yake, akatendeuka akatarisa kuna Jesu. Ndo pane nyaya yedu zvakaonekwa nomutadzi. Hanzi akatendeuka akatarisa kuna Jesu akati, Ishe, mundirangarirewo kana mopinda muumambo. Praise God. Yaiona a mere man, a prophet of miracles.
yaiona Ishe. Iyi yaiona zvichiperera ipapo. Ngatiburutswe pamatanda patakahemwa, tidzokere kumadhiri edu. Iyi yaiona seri komuchinjiko, zverino pasi zvaitwa zvapera, zvaguma yadaidzira, wamandadzarira, mabhuku oupenyu apetwa. Yaiona seri kweupenyu hwamasvosve namajuru, yaiona seri kwamadhiri, yaiona seri kwemadhaimondi nendarama, yaiona seri kwamagonyeti namabhazi nemishikashika, yaiona seri kwekukroswa kwamabhodha, yaiona seri kwazvo. Yakaona Jesu akupinda paumambo, akadaidzira achiti, Ishe, kana mopinda muumambo mundirangarirewo, kana mopinda paushe mundirangarirewo. Pfungwa dzangu dzinondiudza kuti handizvo zvaakaona chete. Anga akatarisa Jesu ari mukurwadziwa, mbambo dzakarovegwa, akasungirirwa muviri uchiremera muviri wawo. Akatarisa Jesu, akamutarisa kubva kumuvhudzi kusvika kutsoka. Pane zvakaonekwa nomuchinjiko, pane zvakaonekwa nembavha yepamuchinjiko yaiye kurudyi, zvisina kuonekwa neyeparuboshwe. Munozviziva here kuti mumba menyu muri murume nomukadzi, pane ari kuona umambo hwekudenga mwaazvioni? That's why baba, muchizviziva kuti fodya inouraya, hamusii fodya kuti mujoinane namai kunonamata Mwari. Ndo zvazviri. Mumwe anovona zvoumambo, mumwe hazvioni. Munozviziva here kuti munogona kunge muchidaidzana hani nahani, muchirara mujira rimwe rinodziya kwazvo, asi makasiyana kana umwe pakati penyu asati atenda kuna Jesu omwe achitenda. Munogona kunge muchisera nyama yehuku mundiro imwe, mapakurigwa, asi makasiyana. You are totally different. Ichokwadi, nhumbu ndimakanyanise, inozvara mufundisi nomuroyi. Iroro idi rizere, hongu makabuda munhumbu imwe, asi mumwe akaona Jesu, mumwe haana chaakaona. That's why mumwe anoenda kuchechi, mumwe haende. Saka mbavha yokurudyi ine zvayakaona zvisina kuonekwa navazhinji. Number one, ndofunga kuti payakatarisa musoro wakanga wakadzikwa minzwa, yakatarisa ikaona seri kwenguva, seri zverino pasi zvapera. Inotarisa Jesu amuka kuvakafa, wakunda rufu, wakunda zvivi. Inomutarisa, yakaona Jesu agadzwa macrowns ediamond, etopaz neberiri, ejasper necristolite. Jesu apfeka crown iyoyo, huze ihwohwo. Mbavha inoti, Ishe, kana mopfekedzwa crown iyoyo mundirangarirewo. Handifungi kuti akaona izvozvo chete. Akatarisa muviri waJesu, wakanga usina nguo, wakabvaruka neshamu, shamu yesimbi. Anotarisa ropa richivhinza, anoona seri kwenguva, chinoora chapfeka kusaora, chinofa chapfeka kusafa. Anoona muviri wakararama munyika yourwere, wapfekedzwa mbiri, wapfekedzwa nguo tsvuku, nguo youmambo, yakanyikwa muropa. Mbavha inoti iyo, Ishe, kana mopfeka nguo iyo mundirangarirewo. Handifungi kuti akaona izvozvo chete. Handifungi kuti akaona izvozvo chete. Akatarisa vanhu vakanga vakapoteredza, akaona vanhu vaimuuraya, vairoverera Jesu, masoja, vaFarisi navanyori, vose vakanga varipo, vaiseka. Anoti avaona, anoona seri kwenguva, achiona madzimambo akuwira pasi, achinamata Jesu samambo wamadzimambo. Zvese mwezvina nezvidhoma
nezvitokoroshi zvose zvichiwira pasi, anoti Ishe, kana monamatiwa mundirangarirewo. Handifungi kuti wakaona izvozvo chete. Handifungi kuti wakaona izvozvo chete. Akatarisa maoko aJesu Kristu. Akatarisa maoko. Akati, maoko akabayiwa. Anoona seri kwenguva. Aona seri kwenguva. Anoona iye maoko iwayo abata tsvimbo youmambo. Abata the scepter of the kingdom. Anoti Ishe, kana mobata tsvimbo youmambo, ini mundirangarirewo. Handifungi kuti wakaona izvozvo chete. Handifungi kuti wakaona izvozvo chete. Anotarisa muchinda uyu. Anotarisa makumbo aJesu. Anotarisa makumbo akanga akaroveregwa nembambo nezvipikiri. Anoona seri kwenguva. Rimwe ramazuva zvoitika, Ishe akukwira akabata tsvimbo yake pamasteps ekuenda pachigaro chirefu chakakwirira. Anodaidzira, Ishe, kana tsoka dzenyu idzo dzinonzi dziri panyika, chigaro chiri kudenga, kana mokwira kundogara pachigaro, ini mundirangarirewo. Handifungi kuti akagumira ipapo bedzi. Zvakaonekwa nembavha. Anotarisa, anoona madzimai akanga ari kuchema, the wailing women. Anoona seri kwenguva. Anoona seri kwenguva zvaitika mambo wamadzimambo panzvimbo yake akunamatiwa, okudziwa. Anoona the whole universe, the fallen and the unfallen, men, saint and angel, vese vakuimba Hosanna to the Son of David. Hallelujah. Anodaidzira, Ishe, kana moimbirwa Hosanna to the Son of David. Marudzi ose kubva kuna Adamu, tevere marudzi ose, pana Seti, pana Inosi naKainani, vese kana vokunamatai, pana Maharareri, baba vaInoki, pana Matusera, pana Rameki, pana Noa, pana Shemu, Hemu naJafeti, pana Hebha, pana Arifaksadi, kusvika pana Tera. Marudzi ose onamata Mwari. Ishe mundirangarirewo. Anoona pana Isaka naJakobo naJudha naNaftari naZebhula naAsha naSimeoni naLevhi naRubheni naGadhi. Anovaona vose pachigaro. Anoti Ishe, when the 12 tribes sing and praise and shout Hosanna to the Son of David, Ishe mundirangarirewo. Anoona ana Moses achiyambuka gungwa aine vana vaIsraeri vari murenje, chingwa chemana chavakadya murenje chopakugwa, vonwa mvura yakabuda padombo, dombo romusarasara. Anoti Ishe, kana vakudya chingwa pamberi penyu, pamberi pechigaro, mundirangarirewo. Kana vonwa mvura inoerera ichibva pamwoyo waMwari yoenda parwizi rwemvura youpenyu ichidiridza muto upenyu, kana vomwa mvura iyoyo, mundirangarirewo. Ndo neniwo pandinoti Ishe, neniwo mundirangarirewo. Hausi munamato wako here kuti Ishe, neniwo mundirangarirewo? Kana uri munamato wako, ona zvisina kuonekwa nevamwe, ona zvisingaonekwi nevamwe. Kaona munhu akabata Bhaibheri, abata simba revhangeri, abata ruponeso. Munhu achisiya misha, achikiya madhoo akuti ndakuenda kuchechi. Akuendwi navarombo chete,
even the rich people go to church. Akuendwi nevasina kudzidza, even vane ma-PhDs variko kuchurch. Usafunge kuti mavhuza maduende vakaona zvisina kuonekwa nemayunivhesiti, vakaona zvisina kuonekwa navamwe vane mari, vakaona zvisina kuonekwa nevane mazita makuru nemitupo inoera. Chero newe unogona kuona kubva pazuva renhasi. Zvichanditeerera nyararanyi. Toda muchingamidzai zvekare vana vaMwari apo tiri kuenda mberi pakudzidza shoko raMwari. Mukati mezuva renhasi toda kutarisa imwe nyaya inokosha yamunoita zvakanaka kana muchiiteerera. Nyaya inonyogwa naRuka apo Jesu akafa. Ngatiipe musoro wenyaya unoti zvakaonekwa nemutadzi pamuchinjiko, zvakaonekwa nembavha yepamuchinjiko, what the thief saw. Zvakaonekwa nemutadzi, zvakaonekwa nembavha, or what the thief saw. Ndo nyaya toda kutarisa mukati mezuva ranhasi. Luke chapter 23 toda kuitarisa zvekare verse ya 39 inoti, and one of the malefactors, inongoda mumwe wevatadzi, which were hanged railed on him, saying, if thou be Christ, save thyself and us. Verse number 40. But the other answering rebuked him, saying, dost not thou fear God, seeing thou art in the same condemnation? And we indeed justly, for we receive the due reward of our deeds, but this man has done nothing wrong. Verse number 42. And he said unto Jesus, Lord, remember me when thou comest into thy kingdom. Saka pana pari kunzi mbavha idzi dziri pamuchinjiko, imwe ku right imwe ku left. Pari kunzi